Pamusoroi, muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura nhaurwa yekuti kune vamwe vasingakandi fodya pasi asi upenyu hwavo hwakaringana. Vanenge vane pfuma yavo inenge yakavakwanira asi hatimbofi takavaona vachikanda fodya pasi. Hatisi kutaura pamusoro pevanhu vanokanda fodya pasi muchivande. Hatisi kutaura pamusoro pevanhu vanoti ini ndinoenda kukereke. Ndiri kutaura munhu asingamboendi kukereke, asingambokandi fodya pasi asi zvinhu zvake zviri kufamba nemazvo. Makomborero ake anenge achibva kupi? Mukati mechirongwa chino ndichada kupa zvikonzero zviviri zvinoita kuti munhu asingambokandi fodya pasi upenyu hwake huringane. Ndichada kupa zvikonzero zviviri. Chekutanga chikonzero ndechekuti tichataura mamiriro akaita matare, mabatirwo aitwa matare nemagamuchirwo aitwa matare pasi chigare. Ndozotaura zvekare nhaurwa yemunyengetero kuti chinonzi munyengetero pachivanhu chinombova chii chinozoita zvekare kuti munhu asingakandi fodya pasi upenyu hwake hunge huri upenyu hunenge hwakaringana. Ngatitangei nenhaurwa yekutanga yandataura. Pasi chigare matare aimbobatwa sei? Ndoda kutaura ndichiti pasi chigare asi muchiziva kuti chero nanhasi kune vamwe vari kutevedza tsika yandichataura iyi yaiitwa pasichigare kana vanhu vakubata matare edzinza rekwavo. Kana tine mudzimu wedzinza, regai nditaure ndichiti kuna asekuru vari kubuda mukati medzinza. Kare kare dzimba dzese dzaiunganira mudzimu iwoyo. Ndiwo mudzimu waironga nezvematare emusha. Ndiwo mudzimu waibuda uchiti ndinoda kuti mukandi mudire bhuru doro. Ndiwo mudzimu waibuda uchifumura kuti ngana iwe pane zvauri kuita zvisina kumira zvakanaka. Pane nhaurwa yainyanyotaurwa zvekare nevadzimu kati nemudzimu kana uchinge wabuda iri nhaurwa yezvibako kuti zvibako ngazviite zvishoma. Mudzimu wairevei kana uchiti zvibako ngazviite zvishoma? Ndiyo nhaurwa huru yatoda kutaura pamusoro payo. Kana mudzimu uchiti zvibako ngazviite zvishoma, mamiriro akanga akaita matare mukati medzinza akanga akamira akadai. Tine mudzimu uri kubuda uchironga matare emusha. Mudzimu iwoyo waingoita chibako chimwe chete. Waive nechibako chimwe chete chemudzimu chaishandiswa kana mudzimu iwoyo uchinge wabuda. Waishandiswa pakunopfugamira doro chaingova chibako chimwe chete. Zvasiyana zvikuru namazuva ano. Hatisi kutaura kuti unenge une chibako chako chefodya kati chebute chaunenge uchimbotora uchisvuta bute rako. Aiwa, hatisi kutaura chibako chako chaunofembesa bute rako. Tiri kutaura chibako chaipiriswa kana vanhu vasvika pakupira. Chaingova chibako chimwe chete. Tabva kuti takanga, takanga tine chibako chimwe chete. Munhu wese wese kati haasi munhu wega wega aitenderwa kukanda fodya pasi achikandira mudzimu achidana kuna sekuru ivavo. Paive nemunhu mumwe chete akanga ane jana iroro rokukanda fodya pasi. Kana mudzimu uchibuda, mugarwi ndiye akanga ane musenzekete wekunokanda fodya pasi. Mugarwi kana aparara, kwakanga kuna baba vakuru ndivo vaisara vane musenzekete wekuchengeta machira, nekuchengeta chibako, nekukanda fodya pasi nekugwadamira doro. Saka tiri kuti Kana mumwe mwana aiwana dambudziko, akanga asingakandi fodya pasi kwaari ikoko. Aiuya kuna baba vaya vakachengeta machira, kuna baba vaya vakachengeta chibako. Ndiko kwaaiuya ikoko oti, Baba ndauyawo, ndaita dambudziko. Haa, dzihwa, mishando yanetsa kumba uku, handisi kurara zvakanaka, pane zvandisiri kuona zvakanaka zvinenge zvichida kukandirwa fodya pasi. Baba, ndakumbofamba rwendo. Saka vanhu vaiuya kune ivavo baba vanenge vakachengeta kana mugarwi asisipo. anenge achifanirwa kuzokanda fodya pasi. Kunenge kuna baba vaizochengeta zvinhu izvozvo vakamirira mudzimu mumwe kuti usvike vagotambidza machira aya kumudzimu, vagotambidza chibako chiya kumudzimu, vagotambidza tsvimbo iya kumudzimu unenge wagobuda, ndiwo watakati unonzi mutumwa. Saka ndiwo mamiriro akanga akaita matare. Tinogona kuti kana pasina mudzimu unenge uchibuda, baba vaikandira vana vese nevadin'ina vavo vese fodya pasi. Paita dambudziko ndivo vaikanda fodya pasi. Kana pakaitwa doro riri doro remudzimu ndivo vaigwadamira doro iroro vokanda fodya pasi vachiti murangarire vana vose nevazukuru vose vamakasiya pano pasi sekuru. Ndivo vaikanda fodya pasi. Kana ivo vasiri kukwanisa kukanda fodya pasi chero pakaita doro, ndivo vakanga vane musenzekete wokuti iwe china unogwadamira doro iro ukande fodya pasi zvichibva mumukanwa mavo. Zvasiyana nezvatiri kuita mazuva ano kuti uyu anenge ane chibako chake, uyu anenge achine chibako chake, uyu anenge ane chibako chake, mumwe nemumwe achikanda fodya kwaanenge ari. Handisi kuti zvakaipa nokuti tinogona kuti tinoda kuita munhu mumwe chete anokanda fodya pasi asi tozoona kuti pamwe munhu iyeye makandiro akuita fodya pasi kana kuti zvaanenge achinotaura akukanda fodya pasi mazuva ano kushereketa kwawanda ndosaka dzimweni dzenguva tava nezvibako zvakawanda mumatare akasiyana siyana tine vamwe vana baba vakuti isu takuita zvechechi saka mwana kana achinge aremerwa nezvinhu haangagari otokanda fodya pasi asi tiri kuti kare kare kwaive nababa mumwe chete ndivo vaikandira vana vavo fodya. Apa zviri kutiratidza chinhu chimwe chete. Chero nhasi mukati medzinza, kana tikaita baba vanenge vachikanda fodya pasi, vana vavo vanokwanisa kubudirira chero ivo vana ivavo vasingakwanisi kukanda fodya pasi. Takawanda takapinda mukati memakomborero, upenyu hwedu ukava upenyu hwakanaka, tikawana mabasa akanaka tisina kumbokanda fodya pasi. Asi hazvirevi kuti kwakanga kusina munhu aikanda fodya pasi. Asi aikanda fodya pasi aikanda achidana mazita evanhu vese kuti vazukuru vese vari mukati memasango muvarangarire. Kana mudzimu ukanzwa izvozvo chibako chichikandwa zvichinzi vazukuru vese vari mukati memasango musavafuratira, vadzimu havana muzukuru wavanofuratira nekuti panenge patogarwa dare uye vanenge vapiwa fodya yavo nemunhu anenge akafanira kuvapa fodya yavo. Saka baba kare kare ndivo vakanga vane musenzekete iwoyo wokukanda fodya pasi vachikandira dzinza rose. Tikutaura baba vakuru. Kwete kuti baba munini vane imba yavo vokanda vari ikoko, baba mukuru vamwe vane imba yavo vokanda ikoko, uyu ane imba yake vokanda ikoko. Vanhu vaiungana pachibako chimwe chete chakanga chiri chibako chemudzimu. Saka ndiri kuti nanhasi uno tinogona kuwana makomborero kupfurikidza nekuti baba vari kundikandira fodya pasi vachiti murangarire vazukuru vese vari mukati memasango. Fodya iyoyo inotambirwa zvakanaka, makomborero akasvikawo nekwandiri chero ini ndisina kukanda fodya pasi. Asi dambudziko riripo nderekuti unogona kufunga kuti kune ari kukukandira fodya pasi kunyanya mazuva ano ipo pasina ari kukukandira fodya pasi. Ndati mazuva ano mumwe nemumwe akutomira nedare rake nepamusoro pekuti vanhu havachabatani pamwe chete, havachafambi semhuri. Vanhu vakungokwanisa kufamba semhuri kana pachinge paitika nhamo, pachinge paitika njodzi, vanhu voti ngatimbobudai timboona kuti chii, zvotoperera ipapo. Asi kare zvaitoti pano neapo mhuri yaitobatana, vabva zera vopinda mukati menzira vombonobvunzira zvemusha wavo kuti zvakamira sei, zvinhu zvichifamba nenzira yakanaka. Ndiko kumwe ikoko kwaizinobuda nhaurwa dzekuti ko iwe uri kukanda fodya pasi sei mukati medzinza rekwenyu iko kune munhu anofanirwa kuve achikanda fodya pasi uri kukanda fodya pasi uchitaura nhaurwa dzei zvaigona kunobudira zvakare mukunobvunzira saka vanhu vaita zvinhu zvavo semhuri vakabatana vachiziva kuti chero mudzimu ukazobuda unokwanisa kuzofumura vanhu vanenge vane zvibako vachikanda kanda fodya pasi. Asi mazuva ano ndichazoita chirongwa chakanangana nezvo kuti mazuva ano zvashanduka, mazuva ano zvachinja nokuti vamwe vana baba havachadi nhaurwa yekukanda fodya pasi. Saka ichi ndicho chikonzero chokutanga chinokwanisa kuti munhu asingakandi fodya pasi abudirire, ari kuwana makomborero kubva kuna baba vake vari kumukandira fodya pasi kana kubva kune vamwe vedzinza vari kukanda fodya pasi vachingoti murangarire vazukuru vese venyu, vazukuru vese vari mukati memasango. Newewo usingakandi fodya pasi unokwanisa kusangana nemakomborero. Handei panhaurwa yechipiri yandati munyengetero. Ko chinombonzi munyengetero mukati mechivanhu chinombova chii chinonzi munyengetero? Iyi inhaurwa yakakonfyuziwa nokuuya kwechiKristu nokuti vanhu vakanzwa nhaurwa yemunyengetero vakungofunga kugwadama vari kuchechi ndiko kwavanoti munyengetero. Asi inzwi iri rakavako chiKristu chisati chapinda mukati menyika yeZimbabwe. Chainzi munyengetero chii? Chainzi munyengetero hatitauri nheuro dzedu dzatinoita tichikanda fudya pasi isu. Aiwa, hausiwo wainzi munyengetero. Kana tichitaura nezvemunyengetero, tiri kutaura pamusoro pevadzimu vamai vachienda kudzinza rekwedu vachinotenda nekunoombera zvinhu zvatinenge taitira zvakanaka tichiitira amai. Amai pavanopururudza vachifara vachidana mutupo wako iwewe nevadzimu vekwavo vanopembera chero kupururudza chete iko kuya mai vachipururudzira mwana wavo Nevadzimu vavo vanoenda nemunyengetero kuvadzimu vedzinza rekwedu kunoti aiwa tinovonga zvaita kazukuru izvi aiwa tazviona zvirambe zvakadaro mukakomborere kazukuru aka. Tiri kutaura kuti vana tezvara vakapinda mukati memusha wedu tinotobata jongwe. Vana tezvara vakapinda mukati memusha wedu tinotobata mbudzi. Vana tezvara vakapinda mukati memusha wedu tinotoita manyawi kuti vana tezvara vapinda mukati memusha wedu. Ndiwo unonzi munyengetero iwowo. Vadzimu vekwamai vachinotaura nevadzimu vedu vachinotenda vachinoti mukakomborere kazukuru aka. Munyengetero iwoyo ndiwo watinoti iotomatic. Kana vakwasha vakaisa chikumbiro kunana baba, zviri kunana baba kuti voita sei nechikumbiro chaive nevakwasha. Asi vana baba vakaisa chikumbiro kuvakwasha pasi chigare chikumbiro ichocho hakuna aiti kwete. Zvainzi izvi zvabva kunana baba kunana tezvara. Vana tezvara vakanga vasingarambirwi zvinhu zvavanenge vakumbira. Nanhasi vana tezvara havagari vakauya mukati memusha wedu. Asi ukaona vana tezvara vasimuka vakuuya nechikumbiro mukati memusha zvinenge zvine weight. Saka vadzimu vekwamai Tiri kutaura kuti madzitezvara kuvadzimu vedu vakauya nechikumbiro chokuti muzukuru uyu haiwa tinotenda mumukomborere. Hakuna dare ringati no ndiwo unonzi munyengetero iwoyo. Zvakanga zvisingakoni. Zvinhu zvaizikanwa makare kare, zvinhu zvaizikanwa pasi chigare. Ndosaka mai vainzi Garai makafadza mai, mai havarohwi, mai havanzai. Nemhaka yekuti vadzimu vekwavo vakasumuka vakanonyunyuta, wakutotanda botso. Vadzimu vavo vakasumuka vakanonyunyuta kuvadzimu vekwedu, yatove ngozi. Saka vadzimu vekwamai vakasumuka nemufaro, watova munyengetero zvinotobudawo zvakadaro. Izvi ndozvinhu zviviri zvingaita kuti munhu asingakandi fodya pasi ange achikomborerwa. Haakandi fodya pasi asi hoyo wanotengera mai vake dhirezi rokupfeka. Hoyo anoziva kuti mai vake vakagara pakadini. Hoyo anoziva kuti mai vake vadya chii. Amai pavanenge vachitenda ipo pese ipapo panenge achiita manyukunyuku manyawi achiita achiitira mai vake madanha nokumatenga zvinenge zvichingorekodhiwawo uri munyengetero unenge uchibva kuvadzimu vekwamai. Pakadaro mwana iyeye anowana makomborero chero iye asingakandi fodya pasi. Regai nditaure sematauriro anoita vakomana vanhasi nevasikana vanhasi. Vanoti vanhu vakare vakanga vakachimaster chigame ichi. Zvinhu zvaitozikanwa kuti kana ukatanga kunoshanda zvainzi pay yako yekutanga uchitanga kushanda tengera mai vako bhutsu wotengera mai vako rokwe wotengera mai vako zambia wotengera mai vako dhuku unoti mai usati watombobata kuna baba usati watomboenda kunoti baba zvakamira zvakadai wainzi tanga watengera mai vako nemhaka yei vaiziva nhaurwa yemunyengetero ndosaka ndichiti vakanga vakachimaster chigame ichi mazuva ano tine dambudziko Vana vanhasi tine dambudziko, vazukuru vanhasi tine dambudziko. Hatisi kubva pakuita maaccusations kuna amai. Ndakambotaura nhaurwa iyoyo. Hongu, mai vanogona kuve vari 100 percent wrong, asi tine mabatiro atinozviita mukati mematare kuti vadzimu vekwavo vasatsamwa. Regai ndipinde zvakare panhaurwa iyi. Chero uri mwanasikana Waroorwa zvino mava nemukwasha mukati memusha. Mukwasha anofanirwa kuziva mabatiro aanoita nhau dzekwa amai vake kwaakaroora. Kumwe kwese kungava kwakanaka nokuti unenge wakutoita semwana. Zvanzi azvara honho azvara hadzi azvara hadzi azvara honho nekuti vanhu vacharoorana. Saka zvimwe tinoparirwa nevanouya vakwasha, zvimwe tinoparirwa nevanouya varoora mukati mematare medu mugoita mhepo. Ngatizivei mabatiro atinoita amai vemurume wedu, ngatizivei mabatiro atinoita amai vemukadzi wedu nekuti ikoko kune dambudziko. Ungazopedza n'anga uchiti n'anga hadzigoni Asi uriwo uri kuisa mhepo mukati mematare ako nemabatiro auri kuita amai vemurume kati amai vemukadzi wako nekuti ikoko kunobva kunofanirwa kubva munyengetero unokupa makomborero mukati memba yako. Ipapo ngatipanzwisisei kuti pakamira sei nekuti uchazofamba uchiti n'anga idzi Hazigoni kundibetsera. Hativimbi nemushonga, hatitungamidzi mishonga mberi, tinotungamidza vadzimu kwete mushonga. Regai ndikupei muenzaniso pane zvandikutaura izvi. Ngatiti murume anenge aroora mukadzi wake. Mukadzi wake haabati vamwene zvakanaka. Vamwene kana vachinyunyuta, zita ravanonyunyutira vachiisa pamberi nderemwana wavo nokuti ndiye akanoroora munhu asingavabati zvakanaka. Vachinonyunyuta kudaro, vadzimu vavo vanoenda kuvadzimu vemwana iyeyo mwana wavo kuti chitarisaika zviri kuita mwana wenyu. Ndipo pandiri kuti ipapo pane dzimwe mhepo dzinosumuka dzokuti mukazofamba kuchipostori mukazofamba kune vanoprofita vanoti mai ava vanokuroya mai ava ndovari kusimudza mhepo aiwa hakusi kuti mai vari kubata mushonga asi vane kakunyunyuta kavari kuita vadzimu vekwavo vozonotongesa vadzimu veuko mosumuka mhepo mukati mematare enyu vice versa ndizvo zvimwezvo kuti murume wako haabati mai vako nenzira yakanaka. Mai vako vanonyunyutira iwe nekuti ndiwe wakaroorwa nemurume uyu. Izvozvo zvinouyisa mhepo mukati memba yekwako. Saka chero vana mai vedu vari wrong, ngatizivei kuti nhaurwa dzakaita seidzodzi tinodzibata sei kuti musava nemhepo mukati meimba yedu nekuti chatinenge tichida tinenge tiri kuda munyengetero. Chero vari wrong vachiroya zvekuroya zviya ngatizivei kuti tinovabata sei vana mai vavo hativataridzi pachena kuti imi mai munoroya hazvitaurwi pachena kuti mai munoroya ndakati pazvidzidzo zvapfuura inhaurwa yana sekuru kana tada kuti chokwadi chokwadi Mai ava vanoroya, pane zvimwe zvari kusangana nazvo zvinenge zvakuda hanzvadzi dzavo kuti dzipinde mukati mematare akadaro. Asi nhaurwa yandanga ndiri kutaura apa inhaurwa yemunyengetero, kuti vadzimu vekwamai vanokwanisa kuenda kuvadzimu vekwedu vachinotenda, vachinonyengetedza vadzimu vekwedu kuti vativhurire makomborero. Request yakaita seiyoyo iri automatic, chinosangana nemakomborero chero isu tisingakandi zvedu fodya pasi. Umtambisi, the African teacher, ndatenda.